A very good afternoon, Team Zimbabwe. Masquera say, Masquera say, Masquera say. Welcome to Africa and Beyond Television Network, where we give you the latest trending news in the nation of Zimbabwe without fear or favor or any bias. Kuzanu, as this now mirrors Waganaka Team Zimbabwe, ZANU PF is now divided because of factions, number one, because of some decisions which are perceived to be targeting another faction. Nyaya yemota yanetsa kuzanu PF. We have seen directives being given, and these directives were said to be given by the Politburo, which said mota ngadzidzoke kupati. Everybody who lost motikari ngadzidzoke kupati. And the reason why that decision was reached is because there are allegations kuti kune vanhu vaiita bhora musango. So those people, they are being accused that they didn't support the president that much. Secondly, there is an issue yekuti they want to punish some people, but they want to secretly punish those people. So you see kuti pane motikari dzadzoka. We are focusing on Harare province right now. Kune motikari dzadzoka, kune motikari dzisina kudzoka. So motikari dzadzoka kune 8 out of 26. Motikari dzadzoka ndedzekuchitungwiza South, Mabvukuta, Fara, St Mary's, Zengeza West, Harare East, Southampton, Hatfield nechuru. Ndo motikari dzadzoka. Dzanga dzina mafuratidze Sakupwanya, Jinjika, Chidakwa, Gumbo, Nyemba, Nyamakanga and Fundukwa. If you go to the other remaining vehicles, ndedzeku Harare ikokoko in other parts, Chitungwiza North, Zengeza East, Budiriro North, Budiriro South, Highfield, Glenville North, Glenville South, Glenora, Dzwarasekwa, Kwadzana East, Kwadzana West, motikari idzodzo dzadzina kudzoka. So motikari dzisina kudzoka, we are simply removing 26 tobva tabvisa 8, which means the rest dzaramba kuuya motikari idzodzo. And the question is, why is it vanhu ava vana Machangara, vana Mutimbanyoka, vana Gomwe, vana Mukwena, vana Mashonganyika, vana Zamanga, vana Muchuwe, vana Mupindu, vana Chamatowa, vana Majavhura, vana Mauka vari kuramba kudzosa motikari idzodzo? So according to this list, they have refused or they have failed to return the party vehicles allocated to them, and they are claiming that they have express rights over the vehicles. Let us take a look what happened in 2018. In 2018, all the MPs were given cars. They were 210. They were given the cars. Soon after elections, cars yakanopera program yakanopera 5 years motikari dzadzavo. This year 2023, the same happened. 210 vehicles were bought, and it was supposed to be the same. That is the reason why these comrades are refusing to submit or to give back these vehicles, saying motikari ndedzedu. In 2018 vanhu havana kudzosa. Why us? Same kuti sesu tidzose sezvatangira patiri. So these things, they cause divisions so much in Zimbabwe zvekuti vanhu vakasachenjera panoitika zvinhu zvakawanda under such circumstances. Motikari dziri kufanira kudzoka here kana kuti varume ava vari kufanira kuramba vakatsakamadzira? Ndizei guys kuti what do you think about this whole issue? Should they return the cars or they must continue to hold on to those vehicles kusvika zvaanaka? We need to understand. Varuda kudzipani. What will happen? Because the motikari idzi dziri already branded kuti chakati constituency, chakati constituency. Are they going to remove that branding and or they'll simply place those cars in the same constituencies vachidzipa vamwe vanhu? In my thinking, I believe kuti kana uchinge wadyiwa, if you were the MP candidate ukadyiwa, you automatically become a shadow MP or a shadow councillor in your area. So why is it that vanhu ava vasi kuramba vane motikari idzi so that they exercise their functions as such shadow MPs? We do not know, guys.
So amen zvikanzi hanzi I think hanzi even Scott is refusing to return the vehicle. Scott akadzora. If you take a look on the first people, ndiye akadzora kumabhuku. Okay, zvikanzi hanzi ndiri kuti pakaiswa maplate numbers emota, masoul numbers, hanzi ndiri kuti pakaiswa maplate numbers emota, izvo masoul numbers evanhu vacho, zviri safe here izvi? Okay, zvikanzi zvaakutoda vezanu PF Harare province. Okay, zvikanzi Lester Chibanda, looks like they took my advice. Don't submit the car. Let them come and collect. Zvikanzi let them fight. So zvikanzi musangano wakasimba kumasero atidzosere marashako wange. Okay, zvikanzi hazvina masofa panze here zviri kuda kuitika apa izvi. And ZANU PF will never change your life. Just check the quality of this memo. You'll think that it was fetched from the archives. Okay. So in my view, Team Zimbabwe, I believe kuti ZANU PF is fractured, and this is going to cause a lot of serious divisions within ZANU PF. Because remember kuti makomrades aya vakanga vatobenefitawo ipapapo. At a certain point in time, you'd see kuti kushandira musangano kune kuchingori kupedza nguva yako. It's better to do something else because unonge uchizvitorera zita rakashata, uchizvitorera mhosva, kuonana nehama, and all sorts of negative things. There is no need for anybody to work for these crooks ZANU PF. Personally, I find it difficult to understand kuti vanhu vezANU PF vanenge vachimbonoitana sei chaizvo chaizvo team Zimbabwe. I don't know, guys, what you think about nyaya dzemotikari idzi, but to conclude, ZANU PF has engaged the police to make sure that they recover these vehicles. They are now using the police. I don't know how are they going to do it, but ndo zvaapo. Another issue is motikari idzi dziri muzita rani? Who is in possession of the registration book? All those issues are very important because if these cars are in the names of the said MPs, then it's a done deal. And ndidzorere motikari iri muzita rangu. Kana dziri muzita reZANU PF, then the question is, who is the holder of the registration book? Akaripiwa achinzi zvidii? Because you cannot say unoramba nemotikari yausina registration book yacho, hazvishande. So it is what it is in Zimbabwe. I don't know what you think. Is this not going to cause divisions within ZANU PF? Let us reflect and have a discussion.